Today, I'm making my second presentation at the Integrity Forum, discussing keeping public funds out of private hand. A discussion on public procurement, corruption in Africa. Zanapenda mashuka anobudata kwa na hupo chikuno achiexpose aiwa kulutiwa kana mismanagement ya funds kupitika aiwa mikaedo ya Zimbabwe specifically panapationa kuti kunyakuni in Southern Africa. Not bo subscribe or like or turn on the bell icon. Panapani ya chat I'll focus on Zimbabwe, demonstrating how criminal networks around the presidency have destroyed the country's ability to provide any public service with health, water, and even jobs, being central to the tragic damage. A COVID-19 mask that cost 50 cents was sold to the state for $28, and an internet server that cost $4.5 was sold to the state at 1.5 million. I will use facts and figures to illustrate the damage that public sector corruption has caused in Zimbabwe, resulting in 2.5 women dying every year during childbirth, equivalent to 14 jumbo jets crashing and killing everyone on board each year. I'm grateful to the United Nations and the Rule of Law and the Anti-Corruption Center for affording me this platform and acknowledging the work being done by Zimbabwean media for exposing corruption. I know I posted this picture amuru kuona iro rakuratidza his presentation atara mashuko kuti aiwa he wants to expose kuti aiwa mu Africa specifically kananga mu Zimbabwe arikatara mashuko kuti vakomana ava vanyasoratidza mismanagement yema funds vachiya pana vachicentralize their powers vachikwanisa kuti kumisuza their powers ku abuse ma citizens kuti mask yakafana kutengeswa ni 50 cents yanga kutengeswa ni $28, and an internet server that costed 4.5 yainotengeswa ni 1.5 million. Atikona kuti all these funds aifanira kumodify kana kuimprove zvakaita sana parenyatwa kuti vakadzi vanenge vachigive birth vakadzi vave vakwanise kuwana equipment iri modernized, equipment iri advanced. Panapa tikona kuti aiwa zvinhu zvisa zvisikuitiwa zvinoka kuti aiwa vakadzi vakawana vanosvika 4.5 vari kufa each and every year zvatika achifananidza aiwa nemaplane crashes. Panapa anouya achitaura mashoko achida achadvocata for change achiti azvakutika nyika yeZimbabwe aiwa we really need change. Zvibotudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko atinoona kuti aiwa anenge achingotaura zvake on deaf ears vakomana vasingambonzwa vasingamboteereri. Tidze mafungiro enyu penda comment section medu, musano subscribe or like, turn on the bell icon.